dzangu makadi hama dzangu. Tine maplatform atinotaura: WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook, YouTube channel iriko. Mavideo ese wayo kana uchada mfoni mako enda ku YouTube ukaenda ku video tunowawana wesa ko mfoni mako kana uchitere asina asi soda kutaura nyaya imwe iri serious nekuti vini yangu wakagara kumba kwako takutaura nyaya iyi tinoita zvokuseka, totaura nyaya dzekuseka, totaura nyaya dzekudii, but nhasi toda kutaura something that is very very important and very serious thing. Zvatinofanira kuti tiite basa remunhu wese anorarama panyika ane opportunity kana ane mukana wekuti atamberewo iyoyo, sekuti kana tichirarama panyika zvinoona even mumaplatform iwayo andiri kutaura maYouTube channel, mapeseko kutwitter, pane vanhu vanodada nemari. Inini handitauri ndakananga munhu, ngotaura munhu anodada nemari. Imimi ndimunovaziva vanhu venyu vanodada nemari. Saka vanhu vese vavo tiri kuda kuti nhasi sekuziva kwenyu timbotaura pamusoro peunhu kana kuti pavanhu vanorarama munyika. Kana munhu akabva pano ane mari yakawanda akaenda mugeto, mulocation mugeto parengi, anowana pane dutu kuwanda kwevanhu vari ipapo panzvimbo iyoyo, anogona kuvatorera mari kana kutora mari kana madhola akaakusha vanhu ivavo vakadya vakanhonga 1 kana kuvatengera nyama. Varipo nokutenga dzinyama, kutenga makodhiringi kupa vanhu vodya, but zvese izvozvo kubatsira hongo. But many people varipa pageto vatinoona vatinosvika tichikandira mari, tichikushira mari, tichivakandira mari, vachidya, vachinonga tsuro huku vachidya. Vanhu ivavo havatamburi, vakaatakwa nemadrugs avanobhema, varoatakwa nesituation kana neunhu hwavari kuzviisa mahuri. Mastreet kids mazhinji ukatovatarira vakatotiza, vanhu vakatiza kudzimba. Mastreet kids mazhinji ukavatarira vanhu vakafeila kumanaja situation yemumusha, then vongosiya vototiza voti hari gai ndinotambura ndiri musango. Izvozvo hazviitwi nekukonzera kwenhamo, asi zvinokonzerwa nehustubborn hunenge huchirarama mufunctiona mumind yemunhu. So tinoti kana munhu ane mari, it's better for you kuti uende pachikoro, umbosvika pachikoro ungotarira. Unoza ukaenda pachikoro even nhasi, ukasvika pachikoro ukati ngavaridzeperao vana vaungane, even ukapinda classroom grade 5, ukangopinda muclassroom ukatarira vana vese vechikoro, wega unotoona kuti mwana uyu anenge anotambura. Chikonzero ndechekupfeka kwaanenge akaita, zvekuti ukatozobvunza uchiendera kumberi pamusoro pemwana unogona kunzwa kuti ari kutokwereta temu rinoiri, akabhadharirwa temu rekutanga, third term, second asati abhadhara, this is third term, saka which means akabhadhara first term chete. Saka ipapo ndo patinozoda kuti tione ubatsiro hwenyu, because unoza it's useless kuti uende parengi uchikandira mari, vanhu vachinonga mari vachidya, it's useless. Kune vanhu vanotambura, not to say inini that is not kuti iwe iya ndinoshuva kuti vanhu vabatsirana, but kune vanhu vanotambura vanogara kumamisha, ngokuti ukaenda nguva ino yekurima vanhu ivavo vanotoshaya kuti vorima nei. Ukaenda nguva ino yekurima vanototadza kuti vopuwana nembeu. So tine basa rekuti munhu anenge ari rich, kana tinoshuva kuti munhu anenge ari rich amboinda kumarural area, kumusha uku, kumakomo, kumasango. Kune vanhu vanofamba 5 km kana 10 km vachienda kunochera mvura. Kune vanhu vanofamba 15 km to go to hospital. Kune vanhu vanofamba 20 km vachienda kuchikoro, vana vechikoro vachitambura. But hazvimeki sense kana munhu achikusha mari pavana vari kubhema madrugs vari mugeto. Asi kuti ini ndakabatsira, ndakapa vanhu mugeto mari. Last time ndakaitira pati mugeto mupaki akati vanhu vakadya vakadidi. Kune vanhu vari kumarural area kuti ukaenda iko zvino kumusha kwavo, vanhu ivavo havatorina kana chikafu chekudya, vanhu ivavo havatorina kana imba yekurara. Guys, ngatimbotrayai kubuda tiende
kunzvimbo dzatisingazivi kwatisingazikanwi. Kune vanhu vokuti nhasi kakasvika inini kana ndiri munhu anotomboonekwa izvo namatv ndichitaura kuti am rich guys, ndine mari ndakarola, ndichibata mari ndakadai so, ndichitaridza mumba mangu, ndichitaridza nemota dzangu. Kana ndikasvika kunzvimbo idzodzo havatondizivi. Chikonzero chekuti even netv haitoriko. Vanhu ivava havatorina communication. Chiri kwanzi gore rino mvura yakawanda, rimai chibagwe kana kutimai zvimwe zvakati havatozvizivi because havatozivi neweather report, nekuti hakutorina kana nemaredio kana nematv kana maredio. Chikonzero chekuti kunzvimbo iri poor, iri low level. Saka imboendai kunzvimbo idzodzo, ndo nzvimbo dziri kuda vanhu vari rich kuti vanopa development kunzvimbo idzo. Vagadzirewo marodhi, vakisewo kana shop padhuze nenzvimbo dzevanhu vaya, kana kusangana vakisa chikoro padhuze nenzvimbo dzevanhu, kana vakisa chipatara, kana kubatsira nezvimwe mabasic needs anenge achidiwa like mumba. Unogona vachitorara muchitangwera muchimba chematanda. Endai ikoko munovakira vanhu matoilet, endai ikoko munovakira vanhu dzimba, endai ikoko munoitira zvibhorani vanhu. Don't wait for ZANU-PF, MDC, maparties kuti dai aenda ikoko anovaka vanhu vava. Isusu tichidada nemari pamasocial media, tine mari. Hadzisi mari dzamunadzo kana imimi uchikusha 500 rand. Unogona kuti 500 rand unoziva 500 rand chaiwo ukaenda nayo nhasi mupageto parengi ukaita $500 rand ukaibata ukaikusha vanhu vese vakadya vanhu. They can go say avanogona kuenda agodi akasvika parengi akakanda mari isikaiti. Tell me how much chicken, one chicken imari zvimakodhiri $2,000 wakabvisa 2,000 rand ukatenga $2,000 ukatenga $2,000 vanhu vangani vanonwa pano. Vanogona kuenda vachiti pakatengwa madrink akawandisa, but hauna development yawaisa pavanhu vavo, wavapa chikafu pacho. So please, if you are rich enough, uchinzwa kuti you are rich, don't just come on platform media platform uchiti I'm rich, ndine mari. Vanhu vese vane mari, vanhu vese vari panyika pano, vanhu vese vane mari, vanhu vese vari rich, vanhu vese. Wakambozviona kwana naAmerica vanhu vanoenda pamukeke pachinosvika vachidada nemari, vachiti ndine mari, ndine mari. Anepoa inoziva Drogba. Ndingendi kutaridze Drogba, munhu akavaka location because he is rich. Akavaka location titi muno muti location inondinogara, akaenda akanodevelopa location yaanogara kuti ionekwe iri pastandard iri nani, iri palevel iri pamusoro. But isusu then we just prove our man kana kuti tinongoshowa mari yedu paplatform pamasocial media. Then when we go to rural area hauchatogariko, hauchatoendiko wakugara mutauni, wakutaridza motikari dzakanaka, wakutaridza dzimba dzakanaka, kumusha kwenyu chaiko chaiko. Pamwe tikatotara geti rinongobva kana kwarinobva kumashopro uya pamba pako. Ngatitaridzei kumari dzedu tisangoya. Sometimes unotoenda paya vanhu vachitoti tomuziva uyu tomuziva. Pana one player anotamba bhora wandakatozonzwa uchinzi uyu ari kungodada achinja mota, but munoziva here kuti kumusha kwake hapana kana tara inoenda pamba pavo, hapana kana magetsi pamba pavo, anopinda chiti chokochoko akabata katochi. But ari rich, anofamba nemotikari dzinodhura achishowa vanhu nyika. Izvozvo ndoda kuti ndikudze social media. People vanoenda pasocial media vachikuonai, vachakuonai, vachakomenda, vachalaika, vachataridza sevanokudai, but vanhu ivavo pakupedzisira mari yacho uchafa ukasiya. Shoko rinoti, pane shoko rinoti zita rakanaka kwanzi zita rakanaka rinokunda chizoro chakanaka. Kureva kuti iwewe kana uchiri kutambira pasocial media ukafa nechizoro chakanaka, nokuti that is your platform, ndopega paunozikanwa. But kana zita rakuda kuti rinake, uchaenda kunzvimbo ine vanhu vanotambudzika, unopa development kuvanhu ivavo, uchivapa chiko, unogona kutowana munhu. Even unoziva here kuti
ukaenda kumarural area kune vana vane they were talented people vanotamba soka, netball, rugby, cricket, every sport variko. Then variko vana vanotova too educated because vanofaila kura education yavo because no one can just vanokona kuvasumudzira kuti vanhu ivavo vaonekwe. Why? Because isusu vacho tinazvo tinongowanikwa pasocial media, hatiwanikwa kunzvimbo idzo. Isusu vacho tinazvo tinowanikwa mugeto kana takufamba nemotikari auyayo. Isusu vacho tinazvo tinongowanikwa zviri kumastudio ane emari, vana chili sport, vana fantana, vana vaisirasi ndokwatinowanikwa ikoko. Hatiwanikwi kunzvimbo dzine varombo. Saka upfumi hwedu upfumi here? Macheso akati pfuma icho chaidya nayo ijika aone vanhu vanotambudzika kana waone pfuma icho aone vanhu vanofuma. Because I want to tell you truth, you know kuti kana uchida kuita even business ukaenda kunovhura shop kumarural area kuvanhu vanotambudzika, you can make a business ikoko. Yes, you can get small money but it's fine because one wahelpa vanhu vari kunyika vari kunzvimbo ikoko vasina chigaro, vasina shop, vanofamba vanga vachifamba 20 kilometers from their place to business center, vakufamba 2 kilometers or 5 kilometers or 1 kilometer, vakumhanya padhuze unotenga soto, kutenga zvavakutanga kuita wadevelopa nyika, wazopa nzvimbo development, then wahelpa vanhu vavo, ukavapa chigaro, ukavaitira kana shop, ukavaitira kana bowl, ukaisi mune mari yakawanisa kuti 30,000 is just like this mari yekuitira bowl, kuita bowl vanhu vawana mumvura padhuze, then zita rako richazikanwa Marondero, richazikanwa Mberengwa, richazikanwa kwaMutare, richazikanwa Chipinge, richazikanwa Masviko. Why? Because une ruoko rwangochisa kunzvimbo idzodzo, une ruoko. So just kana unoziva sometimes tine vamwe vanhu ndoti vanonamata, vanoti maprista kana kuti mavhangeri kana kuti mapastors vanoti vari rich. Vanhu ivavo even ukaenda kana kuTV kana ukagoogle nasi unotonzwa kuti richest artist in Zimbabwe, vanhu ndinhingira but vanhu ivavo havana mbiri yandikutaura. Tiri kuti kana tikaita mari tinotiza kumusha. Saka kana uchida life enda kumusha, kana uchida life rikaende kudzi enda kumusha, ubatsire kumusha ndokunoona life. Yes, mutown you can do it fast, but kumusha uko you can go slow then but you help somebody angachitambura. Mari yekumusha haina kuwandisa, ishoma but unenge wabatsira. Saka the moment paunovaka shop ndeyako uri kuwana profit, but those people they are going to comment, guys, munhu akativakira shop padhuze now we can't even walk far kuti tinowana mashop, we just walk from 2 kilometers kuchienda kuchigari. Now we don't struggle to get to water, tiri kungowana mvura padhuze, hatichanwi mvura yechiZimbabwe ichitoda chikonzero chiri kuti waisa ruoko. Kune zvauchawana, right? One way you are getting blessings, two you get some profit physical like this, unowana maprofits. Saka atiitei zvimwe zvinhu zvokuti tizame kusumudzira nyika. Ikoko ndikumwe kusumudzira nyika kwatinofunga sokuti hakusi kusumudzira nyika. Chii? Nekuda kuti unenge wapa development kunzvimbo, wabatsira vanhu. Saka imbobvai mugeto, imbobvai mutauni, indai munobatsira kunyika. Ndokuti nyika haisi kukura nekuda kuti vanhu havasi kubuda mutauni. Nyika haisi kuva neruzivo nekuda kuti nyika toda kuti kudze kune vanhu vakadzidza, kune vanhu vanoandastanda, kune vanhu vanonzwisisa, but vari kushayiwa capital yekuti vanoona kunonasa kushayiwa capital kuti unoshayiwa munhu anouya kuzokuboosta pakapfumba kaduka unenge unacho. You can't just hauna kana munhu even now regendi kudze most of videos varimo muZimbabwe nyika medu. I think izvozvo ndakutoona munhu akaita sana Jaburesa ndiye munhu ndakutoona kuti mamavideo chibvaro kumakomo kumudondo kudii ndaona gwara iya achiita kumakomo kudii ndiona gwara nanhoroondo iona album yake. Chii? Ndio ukatara even most people vakaita zvimafani zvemugeto izvi mavideo avo ndiye mugeto handiti mavideo all those videos vari kuita mugeto vari kuita mastreets, vari kuita zvomumabha, vari kuita maclub, vari kuita mudzimba dzakanaka mumasofa. Guys, let's build our country.
tichienda even kumakomo kumusha iko kuti titorwa mavidhiyo tichizama kupawo ruzivo kuvanhu vari kumusha. Kune vanhu vari rich asi havasi kuva rich nekuda kwokuti havawani vanhu vapapo vanopa nzira yokuti vasumuke pavanenge vari. Kune maartist ari kumusha, kune maplayer, masoka player, very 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 good player ari kumusha uko asina capital. Saka izvi kuti zvinake izvi, we need to get good people vane rizina, vanoshuva kuti vari kutoni mugeto zvakatoringana, vanotoziva zvakawanda, vari well educated, nokuti hapana movie, hapana video, hapana song, hapana drama, hapana comedy, hapana kana chinhu zvacho chinoita even anything chinobuda each and every channel yeTV vanochiziva each and time, each and every time yachinobuda, zuva rachinobuda, nguva yachinobuda. Those people they are well educated already before vachisvika palevel yava vanhu vari kumusha ari form 4 ari level ndingati kuziva kwavanoita zvinhu zvakaita kunge madrama, macomedy, madrama chichi andokundwa nemunhu ari grade 1 ari mulocation. So kuti tibooste vanhu ava vari kumusha toita sei? Ngatiendei ikoko tichivabatsira. Donate even some, try by all means. Wanawo mabooster ema-TV, mabooster e-network. Hakuna nama network, hakuna kana network. Vaone mabhuku, vaone mvura padhuze, vaone muzvikoro. Even muzvikoro tichikura pakanga pana ticha vakanga varipo, ticha Madarira, vakatibatsira zvokuti ndo pandakatangira kuona vana Kafupi avo. Ndoti Kafupi, vana Gringo, ndiko ndakatanga kuona vana Gringo kuchikoro. I did it also iri kumusha, handinambozviona kumusha, ndakatanga kuzviona kuchikoro. Ticha vakanga vachiya neTV yavo lunch time, woisa apo, woisa table, woisa solar kana generator. Kuti bvisa zvavo kana kuti minonga chisikadhi musango vachinotenga namabhotoro vachisama kuti tibatsirike tikwanise kuziva, because ndakakunda kumusha. Chikupa nditauri nyaya ndichikuti neniwo ndakakunda kumusha ndotoziva. Mwoyo wangu unorwadza kana ndichibva panapa ndichinopinda kumusha ndichingoona kuti vanhu vari kumusha vari still down on the zero level. Saka inini ndoita sei kuti ndivabatsire vana vangu? Handinawo capital, handisandaona nzira yekunosvika pamari dzamo ndiri kuona munhu ari pamasocial media. So imini vane mari vari pamasocial media, please try kuti mumboendawo uko munobatsira vana avo. Please guys, we all Zimbabweans, ngatidei ose munzvimbo dzese, ngatidei nzvimbo dzese, even kunana kupi chero kupi zvavo, ngatidei vanhu vese vavo. Nekuti kana tikatadza kuda vanhu isusu turudzi rwedu ndokune rukuvhute kumusha uko. Saka hatisi kupa development munyika medu, tirikungoramba kuno kurenovheta imba yakavakwa kudhara, because everything that we can do now, or that we do now, we just put on top of those people vakakurira mugeto, vanhu vakakurira mugeto vatoziva. So tiri kuvarenovheta nguva kati vakuva update nguva update kuti vagare vachingozi vachingokwira vaita basa. But mwana ari kumusha, guys, ndatinini, pane mwana akatanga kukwira bhazi achienda kunotora chitupa, pane mwana akakwira bhazi achienda kuSouth Africa kuchona, asina kutombowana mukana wekukwira bhazi ari pachikoro, kana asina kutotamba masports mwana utombokwira even kuchikoro achienda kumasports ball. So vanhu vavo, let's try kuti tivapushe, tivapewo zvimwe zvinhu zviri nani. Okay, mwoyo wangu uri kurwadza, ndokumbira, ndaitsvaga, ndaishuva kuwana vanhu vane pfungwa vakaita 3 kana 4 vakaitawo 7 timbodaro, but ini ndinokundwa neurombo. I think Mwari dai batsira, but please regai kungotaridza mari pasocial media musingabatsiri nyika. Batsira vana ava. You can you can just advertise yourself on social media. Uri South Africa, uri ku America, uri ku London, uri ku Egypt, uri ku Roma, uri ku China, una mabusiness ese uchitadza kuenda kuma president edu ane mari, they are rich, ma president na vice president, all those people vari pa zvigaro vari ma president we each and every president ari pa each and every party, MDC, ZANU-PF, opposition party or ruler party. Vanhu vese vari rich, vane mapurazi, vane maplots, vane mabusiness, vane chichi, vane mashares everywhere. But isusu, as we are artists, let's just come together, then we can try to tivake nyika. Avana vanga vaka toda ndikudza tisentita vavana.
Unoza munhu avhoterwa kuti aite president kana anga aripuwa, the moment paanopinda atoshandisa mukana kuti iye aitisa, haashandisi mukana panguva inoda mavhutsi anoenda zvake kumusha agonovaka chibhorani, but kana nzvimbo iya aiwina haaindiperi naye. But isusu nekuda kuti kune vabereki vedu tiri kuita nekuda kweropa, let's do it because of our blood. Ngatizviite nekuda kweropa riri matiri, kuti titi no, tinofana kubatsira vanhu nokuti tiri veropa rimwe chete. Tisazviita nekuda kuti toda kuti vatihwinise, hatidi kuti vahwinise, asi toda kuti tiri veropa rimwe chete. Thank you. Muve nenguva dzakanaka. Tichaendera mberi nenyaya iyi. Ndokumbira guys, please try, by all means try to comment, subscribe on my channel Godwin C Makumbe. On YouTube is Godwin C Makumbe. My Facebook page is Godwin C Makumbe. Instagram Godwin Chipinge. Twitter Godwin Chipinge. Then please subscribe, comment, share my video kumunhu wese tisahame kudzisara. Then when you subscribe, when you like, when you share my video, then achazara panyika. Kuwanda kwenyu kukomenda kwandiri ndokuwedzera kuwanda simba kunyika. Vanoziva mavhidhiyo avana vachiona vachikomenda vachitenda vachinzwisisa vachiswedera. Tichionawo vanhu vakawanda vanova nepfungwa dzekudhivhopa vasinawo kudzidza sena. Handida kudzidza ini because ndakakurira kumusha ndikapindwa nomweya wekuti ndingaendera kupindura kuenda kujoni. I want to tell you something. Ndakuudzai something. Inini ndiri umwe wevanhu vakatanga kukwira bhazi. Ndiri umwe wevanhu ndine vanhu vandinotoziva vakatanga kukwira bhazi vachienda kunotora chitupa kumberengwa. Vamwe vakakwirira bhazi panonzi pamudhumeni uchienda pamashopu kunotora, vachienda kumba taimhanyira pamudhumeni kuti bhazi parinobva kuRushavani tomira ipapo roti kwidza mahara tounosvika pamashopu. I think it's 2 kilometers. Kukwira chitipa apo vebhazi vava kutoziva kuti pane chikoro vaya vamirire tongokwidzwa ipapo. Ndo patakasiva vamwe, ndo pavakatozivira bhazi. Inini bhete ndakakurira hangu muHarare, ndakasvarirwa muHarare ndikakurira ndikauya kuti ndakatombokwirira ipapo, but ndava kumusha ndanda kutongobata nevamwe papo pasina kukwenda. Saka please, ndinoziva kurarama kuti munhu anenge asingazivi bhazi. Pane mwana akatombochema mubhazi, akwirudzwa bhazi usiku. So akwidzwa bhazi usiku, mwana uya akatara glass. So it's the first time mwana iye achitanga kuona glass. Anga ane 6 or 7 years akaona glass usiku mubhazi makalaitwa malaiti panze pane rima. Saka glass rebhazi kana rakalaitwa, so unozviona. Mwana akazviona paglass akachema akavharwa netauro until tipinde muRushavani. It was 98-97. Saka upenyu ngatite upenyu hwekuti vamwe vanhu vadhivhope vakure vazive. Tine mapresident, tine mameya, malawyer, tine maminister, vanhu vane mabusiness mind, zvese zviri kumusha kuya, but havana opportunity, havana capital nekuti tinongozviitira mugeto. Please comment, subscribe, share my video please. Muve nezuva rakanaka. Ndinokutendai. Ndatina ndicharamba ndichiuya ndichiramba tichingotaura handiti tanzwisisa. Tirambe tichinzwisisana panyaya iyi. Zita ndonzi Godwin Chipinge Makumbe. Baba Tuli, Baba Njoli, Baba Kali, Baba Stuli. Ndo musare zvakanaka. Baba Caleb, baba.